kusangana kwatiri kuita zvakare pano paSly Media TV patinokupai zvirongwa zviri kuitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simba raShezvidza. Mukufamba kwatiri kuita mudunhu reHarare umwe matiri kutaura nemasquatter ari kugara mumasquatter camps akasiyana siyana muguta reHarare. Takasanganawo nemudzimai anonzi Anna Damson ane mwana wake Nigel ari kurarama neurema. Takakurukura naye kuti atiudzewo matambudziko ari kusangana naye mukugara naNigel. Ngativanzwe vachitaura. Ini ndinonzi Anna Damson, ndini mai vaNigel. Nigel ndakamubereka 2015 musi wa 3 November. Saka Nigel akatanga kuzorwara ine 6 months. Ndobva ndaenda naye kuParenyatwa. Tasvika kuParenyatwa akatorwa mvura dzepamusana. Saka kuzongobvawo ipapo haana kuzombobva agara pasi kana kudii. Akazotanga kugara pasi ane gore ne8 months. Kuzokambaira kwaakuita kwaanogwesha uko akazotanga ne 2 years 5 months. Saka baba wake vakazoshayawo 2020 vaishanda muRescos kumabhiza uko. Saka ndokubva vangotisiyawo tiri pano ivo vachifa vanovigwa kumusha uko. Saka wheelchair ndakazonzwirwawo tsitsi neumwe murume aishanda mumayadhumu anga ari garden boy. Ndokubva ati regai uzouya kubasa kwangu mangwana ndikukumbirirawo wheelchair kune murungu wangu kuti mwana aone chinodi chinomubetsera. Ndokubva ndaenda kuyeku ndobva vandipa wheelchair. Yanga iri 2022 ndopandakapiwa wheelchair. Saka iye zvinezvi yasakara handichisina umwe munhu wekuti ndingafungidzire kuti angandibetserewo newheelchair iyoyo. Sinzi murume akandibatsira wachona mazuva ndichatomuona hamene kwaakaendawo. Ndofunga basa rakaperawo paaishanda pachona. Saka ndakungoraramawo navo vana vangu ivavo. Ndine vana ivavo kuno kundine 2 ndo vandinogara navo. Mimi zvishuviro zvenyu zvemwoyo kuti Nigel ararame upenyu hwakanaka ndezvipi kuitira kuti wo vanokuona ivo vanogona kubatsirai? Ndinotoshuvirawo kune zvikoro zvinoendesewa madisable iwaya. Saka zvinoda mari nandigone kuti ndimuendese. Saka ndaishuvirawo kuti kana kuine vanogona kundibatsirewo kuti mwanangu aende chikoro ichocho. Ndo wandinoda kuti vandibetserewo. Ndo rubatsiro randinaro randinoda. Kune vamwe vane vana vanorarama vari disabled, mune here mashoko amunogona kuda kutaura kuti vakwanise kuchengetedza vana vavo nenzira yakanaka? Ndinongoti kune vese vane vana madisabled aya, chipo chatakapiwa naMwari hatingazvirambe. Ngavachengete vana vavo zvakanaka. Tinotenda. Tinokutendai nekuramba muchiona Sly Media TV. Uye nyaya yaNigel mainzwa zvichemo zvake, mazvinzwa kubva kuna mai vacho. Aiwa, tinokurudzira avo vane maoko akatambanuka vanokwanisa kunge vachibatsira Nigel. Aiwa, vabateiwo panhamba idzo dzataisa pascreen. Senguva yese tinogara tichikukurudzirai kuti musubscribe, mulike, mushare mavideos atinenge tichikupai pano paSly Media TV.